Comrades and friends, how are you? I was just watching the presser about Chris Mchangwa. And one thing I can tell you is that number one, Chris wants to become the president of this country. And number two, Chris Mchangwa doesn't like General Chiwenga. Chris Mchangwa is benefiting from the Manize project and is definitely getting more than 10% of my proceeds in Manize projects. That's why it is successful. It's big, it's what. So that he can try and indirectly tell people that I'm competent and I've got the capacity to run this country. That's assorted rubbish. You will never allow something of that sort to happen. Mwana Chris akasungwa nenhau dzecorruption. Andimanzwa. Forex, hapana munhu asingazivi kuti one of my biggest forex dealers in this country. Mwana Chris Mchangwa. As for the wife, mari dzakarohwa zvisingaiti. Achilidha madzimai, ari minister of information kuchinzi toda kuvhura ma-community radios, whatever, mari dzichibva ma-NGO dzichirohwa. So definitely that's not the kind of person that we want as Zimbabweans to lead us. Why is he attacking Geza? What wrong is Comrade Geza done? Comrade Geza is just simply telling people what needs to be fixed in this country. As for General Chiwenga, let's give credit where it is due. That man played a pivotal role in 2017 and even before zvatakaona tese. And zvinonzi vachiwenga napresident Mnangagwa chinohwana. Saka chinorwadza kuti vachiwenga vapfuurire mberi vachipedzisa basa chii. Ndosaka Chris achimhanya kutaura no, if anyone is to become the president of this country, it has to be through the Congress. And you see, then munhu unochuzwa zviri free and fair. Takaita Congress rini, takapedzisira ita Congress rini, vanhu vachivhota chaikonzi, vanhu mere apa ngativhotei, varuda nhingirikini, potaurwa zita ponzi tiruda nhingirikini. Basically, zvatinoita isusu muZANU-PF, munhu anenge ari vice president becomes our candidate patinoenda kuCongress. And in this case, munhu arinomiririra ZANU-PF kuti aita president after President Mnangagwa is General Chiwenga, and that's sealed and cast in stone. Chris Mchangwa aita mameeting South Africa, kuAmerica uku, achitaura kuti ndiri kuita president, zvinotozikanwa, achitsvaga mari, achitaura ndipei funding, ndidai. Achitoshora nayo president wedu atori paMnangagwa, achitaura kuti I'm way better than him, for him to be there is because of me. That's not the kind of leader that we want. Anoita makuwa asinganzwisisi kuti nhau yekutonga is through divine providence. It's through nguva yaMwari. The Bible says time and chance happeneth to them all. Therefore you need to know kuti kana iri nguva yomwe musiyaite, so that iwo yako painokwana hapanawo munhu anokushora. So this is why tichiti isusu yedu panoti Chris hatisi kuda Chris adzingwazve. Ndiye akaita futi 11 votes achida kuita leader wema veterans, special advisor to the president, akadzingwa zvinozikanwa nemunhu. Tikada kutaura madzingwa Chris izvi zvinotoita kunge we are attacking him personally, but he's just not a likable character. Munhu anodyiwa naTemba Mliswa wazoda kutungamirira nyika, zvinomeka sense here izvo. So we are just saying kuti, in short, we are saying no to term extension, and we are saying kuti nyika yese iri ngotaura kuti next bus stop yedu wedza tichinochaya kobuda. Thank you.